tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare senguva yose kuti munoramba muchingofamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Hatineti kurangaridzai nokukurudzirai kuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvo, asi kuti mugare muchingodzidza shoko raMwari ratinotumirai nezvidzidzo izvozvo. Mweya yenyu ikure, musimbe, mugwinyiswe, mugone kukurira wakaipa. Haleluya. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, ni mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Kristu zvakanyanya nokuda bhuku reRhapsody ravandotinyorera, rinova ndiro ratinonyanya kushandisa paminamato yedu iyo ino. Ibhuku riri kubatsira vanhu vakawanda, ibhuku riri kushandura upenyu hwavanhu vakawanda. Musvondo yapfuura iyo tanga tiine musangano wekupemberera bhuku iro reRhapsody. Takawana uchapupu hwakawanda hunoshamisa, vanhu vakawanda vachitaura zvakanaka zvavakaitirwa nebhuku iro reRhapsody, zvichibva mukuridzidza, mukurishandisa, vamwe nokungoribata. Pari zvino kutaura kudai kunotori nevanhu vanodarika 100 vakapupura kuti vakamutswa kuvakafa nokuda kwebhuku irori reRhapsody. Vanhu vanodarika 100 vakamutswa kuvakafa nebhuku irori. Kuda vanga vanzi vafa, pakaita hama inoshandisa bhuku irori ndokunoriturika, ndokunoritsveta pamutumbi iwoyo wemunhu wafa yeye, achibva azomuka pakarepo. Vanhu vanodarika 100, chishamiso chikuru ichocho, zvinhu zvikuru izvozvo. Uye hazvigoni kurambika, nokuti ukaona uchiita chinhu chimwe chete ka100 zvichingobuda saizvozvo, unofanira kutoona kutoti unofanira kutonzwisisa kutoti chinhu ichi chiri kutoshanda. Hazvisi zvokuti changoshanda kamwe chete zvangoitawo hazvo zvekungojumawo. Hazvisi zvongojuma, zvinhu zviri kutoitika. Vanhu vachishandisa bhuku iri zvichiitika, vamwe vakaporeswa, vamwe vari kudzidza shoko raMwari, zvinhu zviri kushandukira mukati meupenyu hwavo. Saka zvinhu zvatiri kuona, zvinhu zvatiri kutenda Mwari pamusoro pazvo. Saka usazeza kushandisa bhuku reRhapsody irori, usazeza kurishandisa mukati meupenyu hwako, kuridzidza, kana kurishandisa kuita minana yakaita saiyoyi. Usazeza zvachose, inotoshanda, zvinhu zvinotoitika. Haleluya. Asi ndoda kuti ndipinde muchidzidzo chesvondo rino, chitora zvekare bhuku iro reRhapsody. Kwanzi vazive saishe, vanamate saishe. Haleluya. VaRoma 10:2 kwanzi kuti kana ukapupura, uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiwo Ishe, nekugamuchira nemwoyo wako kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa, uchaponeswa. Haleluya. Kristu wozotitsanangurira, kwanzi iwe unofanira kunzwisisa kuti Ishe Jesu ndiani. Ona zvakakosha kuti unyatsonzwisisa kuti Ishe Jesu ndiani, ndiko kuti ugone kuvashumira nomazvo,
ndiko kuti ugone kufambidzana navo nomazvo. Haufaniri kungovaziva semwanakomana waMwari, unofanira kunzwisisa ukama hwako navo. Saka usangogumira pangoti Jesu ndovaziva, ndo mwanakomana waMwari. Usagumira ipapo. Unofanira kunzwisisa ukama hwako navo. Unoukama hupi navo? Vanhu vazhinji chinoita kuti vasawana zvavanofanira kuwana kubva kuna Jesu inyaya yekuti vanongoziva Jesu semumwe munhu ari kunze uko. Ivo havana ukama chaihwo chaihwo navo. Kungoziva kuti ndivo Jesu vaya, ndivo mwanakomana waMwari, vari kure ikoko. Izvozvo hazvikubatsiri, hazvina kwazvinokusvitsa. Haleluya. Saka kwanzi vakawanda havatogoni kunatsa kudana Jesu ava. Iwe unogona hako kuvadaidza uchingoti Jesu, asi ndiko kunge uri kungotaura hako nezvavo. Asi ungazofanira kutaura navo apa unenge wakufanira kuvadaidza kuti Ishe Jesu. Saka haugoni kuenda kwavari uchingoti nhai Jesu denomandipawo zvakati, nhai Jesu denomandiitirawo zvakati. Aiwa, kwanzi kana wakuenda kwavari ndiIshe Jesu, unogona kungotaura kuno mumwe munhu uchiti ndanga ndichiudza shamwari yangu nezvaJesu, unogona kudaro. Asi kana waenda kwaari uchivanamata uchitaura kwavari, hazvitorina unhu kuti ungoti nhai Jesu. Sekuru vako haugoni kungovavinga uchidaro, mbuya vako haugoni kungovavinga uchidaro, mai vako haugoni kungovavinga uchidaro, mutungamiriri wenyika haugoni kungoenda kwaari uchingoti naiwe ED, naiwe Mnangagwa. Haugoni kutodaro. Sadunhu wako haugoni mudaro. Mambo wekudunhu renyu haugoni kungosvika kwaari uchingoti naiwe Jeremia. Haugoni kudaro. Jesu ndo vaunofunga kuti unogona kungodaro. Hazvina zvazvinoreva izvozvo, hazvina unhu. Uye Jesu, rangarirai kuti Jesu vapenyu variko, vasiyana nevanhu vakafa. Vaunogona kuti kwakuna munhu mutapa, kwakuna nhingi. Vakafa. Asi dai zvainzi tinounza munhu mutapa yeye momirisana naye, kungomuti iwe munhu mutapa, zvii zvawaiita pawakanga uri pano panyika, haugoni kungotaura saizvozvo. Chatofanira kuda kuvauchira. Ndoona dzimwe tsika inoitwa navanhu kumamisha uko. Kana pakanzi pana mambo, pano mamwe madzimambo kune dzimwe nzvimbo munotouchira chaizvo. Kana zvikanzi mambo wakuda kusimuka kuti vataure, munotouchira chaizvo. Saka ndo zvimwe chete zvanofanira kunzwisisa pamusoro paIshe Jesu. Jesu ndimambo. Hatigoni kuenda kwavari tichingoti nhai Jesu. Tinofanira kutaura tichivadaidza nerukudzo runowirirana nezvavari. Kwai ivo vakamuka kuvakafa. Unoona kukura kwavo. Vamwe vatinoremekedza vese havana zvinoshamisa zvakamboitika kwavari. Kwai vakamuka kuvakafa, vakakwira kudenga. Hapana akazosara achingovadaidza kuti Jesu. Vose vakanga vava kungovadaidza kuti Ishe Jesu. Iwe ungavaziva, unozonzwisisa kuti ivo ndivo vari kutonga. Kana ukanyatsovaziva pachokwadi, unozonyatsonzwisisa kuti ivo ndivo vari kutonga. Kune vanoti vakamboshanyirwa naJesu ava, asi vanoramba vachingovadaidza saJesu. Vanhu vakadai vanenge vasina kushanyirwa navo pachokwadi. Saka vose vanenge vachiti aini Jesu ndakambovaona, ndakavaona mumweya, ndakasangana navo, vakapinda mumba mangu vakadii. Asi vongoramba vachingoti iye Jesu. Haana kuona Jesu. Ameno madzangaradzimo akaonawo. Nokuti vese vakaona Jesu vakasara vasisina
nharo dzokuti Jesu ndiani, vakasara vagutsikana vakunyatsonzwisisa kuti Jesu ava munhu mukuru chaizvo. Sauro ndiye mumwe akambosangana navo apa akanga ari kuenda kuDhamasiko. Chiedza chakamupenyera musi uyu, iye akabva awira pasi. Muona, kungosangana naJesu wakawira pasi, wakangokaruka adonhera pasi. Haleluya. Akabva anzwa inzwi, izwi rakanga riri kudana zita rake. Tinoverenga mashoko aro muna Mabasa epfumbamwe ndima yechina, inoti Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Sauro akabva adavira. Tinoverenga mashoko ake muna Mabasa epfumbamwe ndima yeshanu, inoti ndimi aniko nhai Ishe? Wakatozwa kuti munhu wandiri kutotaura naye panapa ndishe. Haana kugona kungoti ndiwaniwe. Munhu wangotinhira wakawira pasi, ungasumudza musoro uchingotaura sezvinonzi kungotaura nemumwe wekumusha kwako. Hazvigoni saizvozvo. Ndimi aniko nhai Ishe? Sauro akanga aona simba ravo, akaziva kuti ndivo vaifanira kunge vari kutonga chete. Sauro wacho ndiye uya weTasasi. Jesu akazodavira. Tinoverenga mashoko avo muna Mabasa epfumbamwe ndima yeshanu, vakati ndini Jesu, ndini wacho wauri kutambudza. Sauro akanga ava kuvadavira nerukudzo. Akanga ava kuziva kuti ivo ndivo vakanga vari Ishe. Tinoonawo izvi pana Johani. Tinoverenga mashoko ake muna Zvakazarurwa ekutanga ndima 19, inoti ndakamuona kudai, ndikabva ndawira patsoka dzake ndikaita sendafa. Kwai ndakawira patsoka dzake ndikaita sendafa. Haleluya. Ava vakanga vari muponesi. Apa vakanga vava kuonekwa vari Mwari chaivo. Saka simba raibuda pavari. Ndiko kusaka Johani akawira pasi. Ishe vakazomubata neruoko rwavo, vakabva vataura maropafadzo kwaari. Tinoaverenga makare muna Zvakazarurwa ekutanga ndima 11, inoti usatya hako, ndini wekutanga newekupedzisira. Haleluya. Iwe unofanira kuziva Jesu samambo, vazive samambo. Unozodyidzana navo nomazvo kana ukaita saizvozvo. Unozovakudza, unozonzwisisa kuti ivo ndivo Mwari. Minamato yako inozoita kuti zvinhu zvikuru zviitike. Inozoshanda kudai kunyangwe isina mashoko akawanda. Iyi mhaka yokuti unenge wava kunzwisisa kuti ivo ndivo Ishe Jesu muponesi. Haleluya. Nzwisisa kuti ivo ndivo Ishe. Munafudzi Kristu akati mbotidzidzisa mune chimwe dzidzidzo chakada kuita saicho chichi, vachititsanangurira kuti imwe tsika ine vanhu vakawanda mazuvano yokungodana Jesu pose pose nepasina kufanira, haina kunaka, inofanira kusiyiwa nayo, inofanira kuregwa. Vanhu vangoti kana kaona chinhu chinosetsa, kana kuti chinhu chakaita kuti Jesu, Jesu, vamwe vanotodana nenzira isitorina rukudzo yokutoita sokutoti vanotora zita iri sezita risina basa, sezita rokutokanuka, rokutoshandisa pose pavanokanuka, pose pavanokanuka, Jesu. Haleluya. Hazvina unhu. Izita guru, izita rinodzinga mweya yetsvina, izita rinoporesa, izita rinoponesa, izita rinogona kudzivirira, rinodzivirira kunjodzi, kune zvese. Ndiro zita ratava kuzikanwa naro. Ndo chimwe ichocho. Ndo zita ratava kuzikanwa naro. Saka hatingoridani zvenhando. Tinotoridana patinoda kuti rishande chaipo chaipo. Tinotoridana norukudzo rukuru. Tinotoridana
neruremekedzo rukuru. Ivo vacho tichivaona samambo, saishe, tichinzwisisa kuti ndivo vari kutonga. Musanyeberwa nevanhu vari panyika pano vanoita sokuti ndo vane masimba ose. Jesu vakatitaurira vakati, musatya vanhu vanogona kungouraya miviri yenyama chete. Ityai uyo anogona kukuendesa kugomba romoto. Ndiye wamukatotya. Nokuti vanhu dzimwe nguva tinoremekedza nokutya vanhu venyika ino. Mona munhu wenyika ino haana chaicho chaanogona kuita. Hazvina basa kuti wakabatei, wakatsikei, unei. Haana chaicho zvaanogona kuita. Chakanyanyoshatisisa chaicho chaanogona kuita kuuraya muviri wako wenyama. Asi kana akauraya muviri wako wenyama, haana kukuuraya iwewe. Iwe unoramba uripo. Wangoita kuti ubve pano panyika uende kune inotevera. Uye watwasa izvozvo hausi kutombosara uchirwadziwa. Mweya wako wangobuda muviri wako. Kuda munhu wauya akacheka muviri wako, kuti akasiya muviri wako usisagoni kunyatsoshanda. Saka mweya wako unobva waona kuti muviri uyu wako hauchanyatsigona kushandisika zvakanaka, wobuda woenda. Haleluya. Ungobuda. Kana watongobuda saizvozvo, marwadzo hapachisina, zvese hapachisina. Haleluya. Nokuti wasiya nyama yanga ichirwadziwa. Saka vanhu vanofunga kuti munhu anoita izvozvo ndiye mukuru chaizvo. Haasi, haana zvaanogona kuita zvinodarika ipapo. Anongokusiya wakadaro. Anongokurwadzisa kwechinguva chidoko doko, zvogumira ipapo. Haleluya. Mwari ndo vari kutonga. Jesu ndo vari kutonga. Ndo mambo vedu. Ndo vatinoremekedza, ndo vatinokudza. Saka zita ravo hatingoridani. Zita ravo hatingoritauri. Haleluya. Pane vanhu vane tsika yekupika. Saka vanoshandisa mazita evanhu kupika. Nababa vangu kudai. Nanhingi wakadai. Natete vangu. Mai vangu kudai. Vachipika saizvozvo. Vamwe vandakasinzwa vane tsika yokupika saizvozvo, vanotokudza kuti ukaona ndapika nanhingi, ziva kuti ichokwadi. Chichi ari kutaura? Ari kutaura kuti zita reuyu munhu uyu handingorishandisi. Ukaona ndorireva kuti ndopika nanhingi, handisi kureva nhema. Asi ukandinzwa ndichipika nomumwe munhu, navamwe vanhu vese dzogona kunge dzitori nhema. Kureva kuti zvinhu zvinotonzwisisiwa navanhu kuti zvinotonzwisisiwa navanhu kuti haungoshandisi, pane mamwe mazita asingangoshandisiwi nhando. Haugoni kungoashandisa nhando mazita iwayo. Haleluya. Regai namate munamato uri pano moteedzera mashure mangu. Munamato iwoyo: iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Mandijekesera kuti muponesi Jesu ndivo mambo. Ndinovakudza, ndinovaremekedza. Ndava kuziva kuti ivo ndivo Mwari, ndivo Ishe, ndivo vane masimba ose. Ndava kufambidzana navo nomazvo, ndichizikanwa nezita ravo. Ndakatsigirwa nehurumende yavo muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngaitingotora nguva yekungorumbidza Mwari tichivatenda. Tichivatenda nokuda kweshoko ravo, nedzidziso yatawana, inova dzidziso inotibatsira kuti tirarame nenzira yakafanira, tichiziva wokuremekedza newokusaremekedza. Matei magibozilia strama shegebonde male boza takamare groshta listraka brudea
Libra Catiza, Bagilia Grande, Macibozia, Gratia, Lipronta, Gazinta, Leposante, Keporendo, Gracia, Diloprica de Nejonta, Libria, Cadraca, Brolita Bonse, Gratia, Brolita Bonse, Macrotia, Brolita Bonse, Macosia, Brolita Bonse. Oh, hallelujah. Baba ndinokutendai, ndinokukudzai, ndopambiri kwamuri, parumbidzo kwamuri, ndokutendai nokuda kweshoko renyu. Shoko iro rinotiratidza gwara rokufamba naro, rotidzidzisa kurarama upenyu hwevamwari, chitidzidzisa kurarama upenyu hwomumweya. Tinokutendai, tadzidza kuti Jesu Kristu ndiwo Ishe, ndiwo muponesi, ndiwo mambo, ndiwo anotonga. Tinokutendai, hatichavatori semunhuwo zvake, takuvakudza nokuvaremekedza, tichidana zita ravo tiine ruremekedzo. Baba ndinokutendai, ndonyengeterera muno muwandanamata naye, ndorayira maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Zvomira saJesu iko zvino, tichirayira zvirwere kuti zvibve mukati moupenyu hwake, tichirayira matenda ese kuti abve mukati moupenyu hwake, tichirayira kuti aporeswe, kurayira kuti uporeswe kwauri ikoko. Ndinokuporesa uri kwauri ikoko. Musoro iwoyo hauchagoni kuramba uchakutema, musana iwoyo hauchagoni kuramba uchakurwadza, maziso iwayo hachagoni kuramba achanetseka kuona achirwadza. Ndinomisa zvose izvozvo, chirayira kuti aone zvakanaka, chirayira kuti uve mutano, chibvuma kuti wapora. Haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi, uye asi hatisati tapedza vambowana nguva yekuimbira Mwari tichivanamata, tichivakudza. Uye kana unga usati wazvarwa kechipiri, da kuti umirire, da kuzonamata newe mushure mokunge taimbira Mwari saizvozvo, da kunamata newe uponesi wozvarwa kechipiri. Mwari vakuropafadzei. Amen. Wetaredu murevereri ari matiri vanotiratidza chokwadi, muchatonga nekusingaperi pamunosvika imi, zvinhu zvose zvinobva zvatonaka. Ndimi Mwari wenyasha dzose, nemasimba ose pano, mweya waIshe unoyera, mweya mchene chipanga mazano, mabasa enyu anogara, mudzidzisi, shamwari, mutsigiri, mutungamiriri, Mwari wedu nasi. Ndimi mkuru, ndimi Mwari, ndimi Mwari wenyasha dzose, ndimi Mwari wenyasha dzose, nemasimba ose pano, mweya waIshe unoyera, mweya mchene chipanga mazano, mabasa enyu anogara, mudzidzisi, shamwari, mutsigiri, mutungamiriri, Mwari wedu nasi. Ndimi mkuru, ndimi mkuru, ndimi Mwari, nyaradziyende nyasha wetaredu murevereri ari
rinotiratidza chokwadi. Muchatonga nekusingaperi pamunosvika imi, zvinhu zvose zvinobva zvatonaka. Ndimi Mwari nyasha dzose, nemasimba ose pano, mweya waishe munoyera, mweya mutsvene, chipangapazano, mabasa enyu anogara. Mudzidzisi, shamwari, mutsigiri, mutungamiriri, Mwari wedu nasi. Ndimi mukuru, ndimi mukuru, ndimi Mwari, ndimi Mwari, ndimi mukuru, ndimi Mwari, ndimi mukuru, ndimi Mwari, ndimi mukuru, ndimi Mwari, ndimi mukuru, ndimi Mwari. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.